Tamdare Uta Kenneth Jimmy Uta Sani Ndipo changamile nyemba mbele penyu ya uyana Kenneth nyaya ndekuti mumire mutambo wenyu wa muri kuda kuita nyaya yedu iri kwa mambo isati yapera nyanyembo dzenyu zvikanimatare zvaipa nodzokorora nyaya ndeyekuti mumire mutambo wenyu wamuri kuda kuita nyaya yedu iri kwa mambo isati yapera akutaura izvozvo ndi Kennedy Uta achitaurira Sani Uta. Chitaure kuti mutambo wei uye zvikonzero zvamuri kurambidza pamusoro changamiro pamusoro mazviri nyaya iripo ndeyekudai ingori musesarati ndakagara angu pamba ndatopedza kutakura mashanga angu ndichisa mudanga ndobva ndagara pamba ndagara pamba kudaro ndakanzwa vanhu vari kuimba wakaita dungu papfungwa dzangu ndakangofunga kuti wapwera uri kudzemura tizoone musikana aenda kunochera mvura aibva adzoka zvikanzi mama utarisai muone vanhu vari kubva uku vari kuimba ndakati ini handimbosungwa ndakuona hangu kuti zviri kufamba sei ndizoone pamba pangu tututu wasvika vanga vari 7 mumwe ari pamberi akabuduka mumwe wacho anga aibata pfumo mumwe wacho anga akabata skadi mumwe wacho anga aine dende mumwe wacho anga aine bhodhoro rechihuwawa wechiruku ndobva wasvika paripo pamatombo pamba pangu pamatombo wasvika bvatiriwariwa ipapo ndakakuramba ndakagara ndakangovatarisa waibva wasumuka ipapo akanga akatungamirira ndiye wangu mubvana akabuduka achibva asvika pamberi pangu aibva atanga kuombera chirudziko izvi zvakatondishoka kuti ko chachirudziko ichi handisizivi zvikanzi haundikuwazisi here ndikati ndivani unondibvunza kuti haundikuwazisi zvikanzi uramba kundidayira ndikukuombera ndauya ndega inini kuti ndikusume iwewe kuti ndine mutambo wangu uyu ndikati ini ndikatuma vanhu unoramba iwewe kuuya kumutambo iwoyo saka ndauya ndega inini kundokusuma mutambo uyu ndikati umbori ani uchiuya uchitisuma izvozvo zvikanzi ndiri baba wako ini kati baba wangu ani ndaunga musikana wangu aitora vasikana vako vakabata pfumo renge rakabayirwa pasi kudai paruware pamba pangu paruware renge rakabayirwa pasi uyu anga aine supu anga ari kutomwa supu yake uyu webhodhoro rake anga ari kumwa bhodhoro rake uyu anga aine dende anga akabatawo dende rake mudzimai yangu aibva atanga ko chirudziko chamuri kuita pamusha pano ndo masumiro acho emunoita here iwaya kana dai nenge muine mutambo wenyu ndo masumiro acho emunoita inini ndini mukomana nguru ndini baba wewese iwawa kumana wese iwawa kwere wese iwawa ndini baba wawo ini ndini ndasara ndo masumiro emunondiita here iwayo ziyo makatenga mukanyika hamuna kundisuma ukawamba hwawa hamuna kundisuma ko mautanga kuya nhasi kuti hati tine mutambo musi wakati mutambo wacho wambobvepi ko iye ari kubudwa wacho uyu akabudirwa kupi akamutengera machira wacho ndiani ende mudzimu iye wakabudira kupi zvetisingazivi isusu madare masahuta ese hatizizibe zvinozikana mumba makwewewe ko akabudira kupi akamupfekedza machira iwaya ndiani ndofunga ndikangoti hangu ipa muchangamiro handikwanisiba kuti dai kuri kuti muchiribvumirawo paiswa vhidhiyo pakazotorwa vhidhiyo manje yakatorwa ipapo kuzoita kwokupedzesera matotaura
isu chatinoda inyaya chete video inenge yambo kuti sakani hamusi kuda kuti bira iri ndo yenyu kuti hamusi kuda kuti bira iri riitike musha menyu handiti ndio chokwadi hatisi kuziva kuti mudzimu wacho wakatanga udini akaugadza ndiani masa kuti achi atinambofamba tichiziva kuti mwana uyu akuda kubudwa andito zvinoitwa saka leo handizivi uine chekutaura bhozi ati nguva zvayapera kusvika chiri kuchena chiremba ndoona kuti pane mudzimu here zvechokwadi pamwe unenge uripo wotozokuwekai then kuti tizobatsirane hatisi kuramba mudzimu ndototi tindonzwe kuti uripo here kana kuti hapana mudzimu kana kuti chii ndio chokwadi amusoro changabe inini kubuda mwana tikatozomboona wanga ari kunze kwenyika kwachitouyewo asi tingambozivi kuti chii chiri kuitika asi mwana akauya akaenda kumba uri mudzimu anamboziva kuti waenda akaenda kumba kwabobongo ndobobongwa kwaakaenda kwabobongo zvakwandotaurira avo wakaramba wakapukana nazvo ndopakatangira nyaya dzese dzetiri kufambira idzi kuti mudzimu pamwe mudzimu zveshuwa unenge uchizokubatsirai mhuri imimi moita makakatanwa unotozoona maakurohwa kuti makaramba unditambira saka regai ndiani musikana wacho ari pere ari kubuda agara ako right saka endai kuna chiremba andoona kuti zveshuwa pane mudzimu here so that mhuri ibve kana uripo toti endai mundotambe mudzimu pamwe chete ubatsire mhuri hapana chakashata ipapo ngawabhadharire kateni nyaya ndiwo waunzira kanyaya kuti iwabatsira okay right is our lights alright yo kaichangami tabvangu serwe churu nemhuri chiremba chiremba abvangosvika nekutaura kuti koimusei musha menyu musingaiti matare makabatana pamwe chete ndova chiremba ataura kati anga mune nyaya yemudzimu mukati memusha wangu yakabvira kare kare chiremba ibvaendera mberi akati saka imimi mudzimu munoda kuti ungobuda mukurwirana mudzimu munoda ungoti dai wabuda mumamangu ibvaendera mberi achitaura iye kuti pane mudzimu mukati memusha uri kupotera pamunhu akabvunza maererano nedoro riri kutoitwa chiremba akati mudzimu wakatochena asi mudzimu iwowo uda kuti utange wabviswa nezvitorwa kana kuti zvakashata zviri mukati memusha saka wazorayirwa maitiro ekuti wazviite nachiremba asi mudzimu wanzi wakachena uyezve wanzi waende kumba wanobatirana pamwe chete nevandikire mudzimu wemusha wavo wakauya wakachena kupotera pamwanasikana. Pana anopikisa here jangabe ndio zitaituta tinyatsoona kuti ichokwadi here kana kuti hadisi chokwadi ratsinirwa kwamambo ratsinirwa unobatsira mumusha takutsikana tese kuti zvechokwadi ndekuti zviti zvaingoitwa nemba imwe chete isusu vamwe tisingazivi mudzimu unefevha futi unefevha mudzimu unefevha kana wapotera wepo ba hatisi kuramba bai asi kangazviitwe nemazvo negwara racho chairo tichisumana-sumanawo wanaito zviri pamwana todii toita sei pamwe chete tiri pamwe chete mudzimu unefevha unoenda pausingafungiri asi zvinenge chingoda bedzi kubatira pamwe chete pausingambofungiri ndopaunooti ma chaizvo iwo uchiti hai wangauye kwandiri ndosaka muchiona isusu tiri vana vadoko mhuri tisi akaita mambo
Ifevha yakaita sei akukuite madhara ese aya madhara ariko asi wakutombera. Aiwa ndizvozvo. Aiwa tenge tichikutsvaka chokwadi chedu tenge tiri kuda. Aiwa tagutsikana hedu chaizvo Changaviri. Mundobatirana ndimi muchitungamira dare iri. Ndizvozvo. Unokubatsirai mumusha. Aiwa totenda hedu. Kana achine chekutaura here?